Pamusoro pamusoro tosangana zvekare muchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kukurukura pamusoro pemashavi. Chii chinonzi mashavi? Mashavi anombobva kupi? Kana achitaura nezvemashavi, mashavi mweya wemutorwa. Takataura tikati mudzimu mweya wehama. Asi kana takutaura zveshavi, shavi tinenge panenge pasina ukama. Hatitozivi kuti shavi iri nderedzinza ripi. Asi shavi iri rinouya richizogara mukati mematare edu richipinda mukati mematare edu zvinozomboita sei kuti mweya womutorwa uzouya tozoona takuti tine shavi ratinaro mukati medzinza rekwedu zvinombofamba sei Shavi, mweya wamutorwa uyu. Ngatimbopai chimwe chinhoroondo chandakambotaura mune zvimwe zvirongwa. Kuti kana munhu akashaika, mweya wake unoenda kumatare ekumatenga. Wasvika kumatare ekumatenga unogamuchirwa kana kusagamuchirwa. Kana uchinge wagamuchirwa unodzoswa kunzi chienda unobikirwa doro. Kana uchinge usina kugamuchirwa unozodzoka wodzungaira. Saka chinhu chikuru chiri pakunobika doro tinenge takuzorodza mweya kuti ukwanise kuuya uchitiriritira ukwanise zvekare kupinda kumatare ari kumusoro kumatenga. Ndizvo zvakakoshera kudzora munhu. Zvino tine imwe nhaurwa, nhaurwa yokuti munhu anoshayika orega kubikirwa doro poita magenerations ma nemagenerations kusvika vanhu vatokanganwa kuti kwanga kuna sekuru vaive vakambonzi vakati munhu iyeye asina kubikirwa doro asi munhu uyu akanga aine chipo chaakanga anacho munhu uyu ndiye anozouya seshavi nokuti anoenda kune vekwake vekwake vonomugamuchira vomuti chidzoka unobikirwa doro kozoshaya vanobika doro kusvika vaiziva nezvemunhu uyu vatsakatika vese pava nevana vevana vevazukuru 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 pasisina ave kuziva pamusoro pemunhu uyu tinenge takuti munhu akanganwikwa zvine after so many generations asi munhu akanga ane chipo chakanga anacho saka chakakosha panhaurwa yeshavi tiri kuti havasi vanhu vese vanodzoka semashavi chekutanga kuti tive neshavi tati munhu anenge asina kubikirwa doro asi akagamuchirwa nevekwake kunzi aiwa mabasa aya akanga akanaka munhu iyeye anokwanisa kudzoka seshavi iri ndeimwe mhando yeshavi ranoda kutaura kune mamwe mashavi evanhu vaive nezvipo zvakaipa zvokuti vanhu ava vanongosvika pakusagamuchirwa vaiba zvimwe zvinonyangadza vairoya zvinonyangadza vaibata mishonga zvinonyangadza pamwe kuba kwacho kwakanga kuri kuba kwemushonga vaenda kumatare kwavo vanhu ava havagamuchirwi vanodzoswa asi vadzoswa vakanga vane chipo chavo chakashata ichocho vanoda kuti chipo chakashata ichocho chirambe chiripo vanoitawo mashavi aya akaipa apa ndikuda kunangana nemashavi akanaka handisi kuda kutaura zvemashavi anenge asina kunaka evanhu vanorambwa kune vanhu vanorambwa vodzoka pasi nezvipo zvavo zvakaipa votsvaga kwokupotera ndo mashavi evanhu vanenge vachiba vachiroya vachidini vanenge vakarambwa nevekwavo asi mashavi akanaka atinawo akaita sekurapa sekuimba sekuvhima nezvakadaro zvakanaka zvese zvatinoziva mashava aya ndiwo anoda kutaura pamusoro pawo vanhu ava vanenge vakagamuchirwa mumatare e, ekwavo vanenge vakanotendwa kunzi aiwa imi tinokugamuchirai asi chidzokai munobikirwa doro ndo panozoita nhau ipapo poshaya anobikira doro mweya nechipo ichocho hazvirovi mweya unozouya rave shavi asi harichakwanisi kunopinda kumatare ekudzinza kwaro nepamusoro pekuti harina kugamuchirwa nedoro harina kubikirwa doro harina kudzoswa mweya uyu hauna kudzoswa hauna kubikirwa doro saka haukwanisi kunopinda mumatare ekudzinza mweya uyu Unobva watsvaga kwokupotera kwaungakwanisa kunobikirwa doro ikoko kuti chipo ichocho chisarova. Saka kana tine mashavi akanaka mweya, mweya uyu waita shavi unozofamba uchitsvaka paungapotera. Haungopoteri pese pese. Midzimu yakasiyana, matare ari kumusoro akasiyana-siyana ndiwo anobva aona mashavi aya. Midzimu yedu ndiyo inotonyenga mashavi aya kuti apinde mudzinza. Shavi rinogona kuramba, rinogona kubvuma. Kana rabvuma, rinogona kupinda mudzinza. Midzimu, matare ekumusoro ndiwo zvekare matare aya anotogara pasi kuti aiwa iwe shavi iri nechipo chako takukupa mwana uyu uchazoshanda uri pamwana uyu pane zvazvakakoshera izvozvo zvandiri kutaura zvokuti mudzimu ndiwo unosvika pakuti chienda apa tiri kutaura pamusoro pemashavi akanaka nokuti kana ari mashavi akaipa anongopotera chero zviri kumunhu apoterwa kuti anorida shavi iroro here kati haridi okwanisa kana kuriramba kana kurirasa kuti aine zvokuroya handidi ine zvokuba handidi robviswa roraswa right tataura mashavi shavi rakanaka rinonyengwa ropinda mudzinza rozopiwa pokuenda parinoshanda riri mamwe mashavi asati apinda mudzinza anobatana pachawo ndoda kutaura semashavi ekurapa kashoma kuti shavi rekurapa rifambe riri rimwe chete asati asvika kupinda mudzinza ari mashavi ari mukati medondo ari kufamba ari mukati mematondo mashavi aya anogona kuita ushamwari mumwe achiti indaigona kurapa nzeve mumwe oti indaigona kurapa maziso mumwe oti indaigona kurapa makumbo mumwe oti indaigona kurapa zvembereko anogona kubatana oita ushamwari kuti ese mashavi aya airapa anokwanisa kuita ushamwari kana achinge onyengwa kuti apinde mudzinza anopinda ari ese akadaro obva opinda mudzinza anongokumbirwa nokunyengwa kamwe chete opinda akadaro oenda pamunhu paanozotanga kushanda akadaro ndiwo matangiro akaita un'anga Ndiwo matangiro akaita un'anga hwakawanda mukati memadzinza. Mashavi akapinzwa mukati memadzinza edu anyengwa nematare nemidzimu yekwedu opinda mukati memadzinza ozonzi iwe chishanda pakati. Kana apiwa munhu, munhu iyeye ashayika, mashavi aya haasisiriwo akutsvaka pokuenda, anenge ongoteverana nemudzimu uya. paaive akagara ndopaanenge oteverana napo oteverana napo kudaro munhu iyeye paive akagara akabikirwa doro akadzoswa akasarudza homwe nemashavi iwayo uchienda ipapo munhu uyu akasabikirwa doro Akanga ari n'anga orega kubikirwa doro. Mashavi iwawo anoramba akangobatira ipapo kusvika mudzi uyu munhu aive ari n'anga aita shavi voteverana neshavi reda kuda soti ndoshavi guru pamashavi ose voteverana neshavi iroro kusvika parichanonyengwawo nerimwe dzinza rinopinda mukati merimwe dzinza mashavi mweya isina kubikirwa doro asi ine zvimwe zvipo zvinenge zviripo ndiko kuti tive neshavi kana munhu angofa chero akanotambirwa nevedzinza rekwake akanzi iwe takugamuchira chienda unobikirwa doro orega kubikirwa doro asi akanga asina chipo chaakanga anacho haambodzoki seshavi Munhu iyeye anoda kuramba achingonetsa mudzinza kusvikawo abikirwa doro adzorwa aenda kumatare ekudzinza rekwake. Akazongokanganwikwa zvachose ndiyo mimwe mweya inozongonetsa ichipararira mukati memasango kana kuti ichingonetsa mukati medzinza tisingazazivi nhoroondo kuti munhu uyu akanga akaita sei aakungonetsawo mukati medzinza imomo nekuti anenge akafa achida kuzoti abikirwe doro. Tanga tichitaura nhaurwa yemashavi kuti mashavi anobva papi uye mashavi anopinda sei mukati memadzinza. Tikati mashavi anenge asina kubikirwa doro, asi anozonyengwa nemudzimu kuti apinde mudzinza. Midzimu ndo inozoudza shavi iroro kati mashavi iwawo kuti endai munobata muri apa. Ndo nhaurwa yemashavi. Ndatenda nini sekuru wenyu, Sekuru Makoni, umcambisi, the African teacher. Ndatenda.